muri pambera pakana mautaura munodaidzisa uyo anongonzi musoro ndi mambo church. Right. Henderson ite Henderson ndiwe Musarika Prosper nitakamira nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekutora mukadzi wangu nekutomupa pamuviri ndinoda kuripwa nemombe 8 uyane mboo dzako chitupa nemaredare. Ari pere mukadzi wacho ari munere mukoma wako mukoma ini babang pandu babang asi abang nganyur sau sini di Henderson asi tesi tuan upside Henderson saka babang nganyur sau di Henderson saka sus tuan Henderson nganyur sau tuan upside asi tuan misi. Okay, tuan yako mukoma wako tuan mkazo unaweza mkazo bersiranya wakawapata sei? Ndakawapata kubata kwandakawaita inini ndaitobva kuchikoro kubhadhara mwana wechikoro ndandiwa suspecta every time mai mukadzi wangu ndichitonzoonawo ndichintaura mukadzi wangu arikuita misika pandazotanga kutresa inini pandawapata nemukadzi wangu manheru so ndopandakawabata tadhero ndanguti chikoro chichangovhurwa last mwana June pakangovhurwa chikoro temu sondo rekutanga chachiri chipiri pakavhurwa chikoro patati Saturday Sunday Monday yacho ndoya ndakawabata kumanheru musana wachitoita chi bonde awakoma saka nyaya wakairamba kutanga vatambotaura nyaya nemapurisa atatinawo kunana eshe vairamba nyaya yakakutanga mukoma mukadzi bvangoenda kubasa wanapopo wacho bvawanditi ndakuda pfuma yangu pandatengesa mombe yangu yandandasarwa nayo ndakakwa pfuma yangu saka mukadzi aenda kubasa kuharare wakangofonerana sevanhu vari kuirana wafonerana mukadzi bvanzi dzoka nokuti mukadzi anga nepamwendi saka kudzoka kwaita mukadzi uyu aripo izvi zvivangori wese asi wakamudzinga pamba pake mukoma wakamudzinga anga aripo pamba ipo waumurova mukadzi wamukoma kutanga mukadzi mukuru wakurova mukadzi wakamudira mvura wakambofuma kuvhura dhoko kumudira mvura wamurova ndakatonzwa nyaya yechitauri ndozvawakaita saka mukadzi akazobva pati pamba ipapa kwakuenda kugara pasavira wana pamba wacho unonzwana mukadzi wangu akamutandanisa uchikuru wachimudzingira anza ukatotora demo wachikutandanisa wachimurasira nehembe dzake kusvika mukadzi azoenda kunogara pana savira wacho izvezvi ndobaya ndokwaunondoonana nemukadzi apo pambaho pawo chero ari kudzinga wakatoa mukadzi wangu wakatikwaiwa mushawo pamusoro ishanda inini nyaya yoti inini yangu inoshambisa nokuti inini kana paakudhanza akandibata pacho pasi kutaura kwabika ndotoshambisa nokuti inini mainini waitoya tosunga watukufuti uchibatsira nemudzimai watodoka wachibva watonzi nemudzimai wangu inini dai maperekedza mainini kudai kunzi waita se pambapedi wanoita zvekutengesa fishi mudzimai wangu saka uyu akauya aida kutenga fishi patosvika pamba zvikanzi mukoma wacho zvaperekedza mainini kuenda kupinda kupa nokuti pawanogara chinhambo ichi kutoti pano ichipo panototi kana pasvika panochitise
Saka zvekuti ini ndakatoenda ndikatosvika ndikatoperekedza maini wangu berukore waenda. Waenda ndakatodzoka ndakatosangana naye mugoti. Ndakasangana naye pane road side. Kana mapurisa aikwaisha kwacho takatosvika nyaya ikatombotaurwa kuvillage kwedu. Mapurisa aikwaisha akatoti nyaya haina umbousha. Ishe ina muona. Wakatoti nyaya haina umbousha mwana. Kana kuti iwewe uitore nyaya kuti uititise padare nyaya. Inonesa ndoda kuti iwe zvakangowana mukoma wako wakuda kundini mudzimai wako. Chii chimwe danho wakatora nekuti waigona kutora dombo watema. Nekuti pacho nedzimba dzemwe munini wangu dzifanisi. Kuti kana kudaidzira vanhu vari padhuze kuti vanhu vemundioniwo zvipanapa zvakaona zvikuitwa mukoma wangu. Angati nemukana kudaro asi yaana kudaro. Chakagona kuita kana inini wacho haana kundiudza futi kuti ndo nyaya iripo. Ndakaita kutonzwa nevanhu murai kuti uri kunziwa wakabatwa nemudzimai wemunini wangu. Ini singatozviziva. Zvadaro tati gare uyu munini wangu akatogara nyaya yakatoniswa kuti zvaro kuti ndakabata mukoma wangu asi inini tanga singatozvizivi kana ini wacho kuti andiudze kana ndakatombomuona ndikada kutombomubvunza kuti nani nyaya ndikunzwa munhu akatiza kana munhu anomumira kuti kana mumwe mina wakatiza naye andiziva ndakatomumisa shamwari kaita yanzwisana nyaya ndikunzwa kuti vanhu akabva atiza sanzanisa kutaura kuti naiyo zvokuti kunetsana kwako kuramba kuchenderera mberi pakatodaidza tezvara watu wakatouya pamwe tezvara wachinge wauya uyu munini wangu pakuti wagadzisana nemudzimai akatora guku akaibva pamudzimai zvotosikana kana akatizwa kuti akatora guku kamba mudzimai muna Mei ndopakapa mudzimai wake mudzimai wake wachibva wasiyana mudzimai achibva aenda kumba kwake saka kubva muna Mei ipapo paakutaura kuti hanzi inini akandibata kana ipamberi pedare hanchine chikumbiro chekuti kana iye ane umombo hunodarikwa hwekuti inini ndakaita kusangana naye akwanise kuburisa pamberi padare kuti zvichokwadi inini akandibata inini njira mudzimai wake. Iyo machinda Pataurwa nemwana ka ishuwe pane mwana nombo Mkazo pane mwana womukoma ani pamwe izvi zvinetsika kana paine pamiri saka nyaya tomira mwana ozvarwa touya toita ma-DNA test totora ropa rako ropa rake neremwana neramai toonekwa kuti mwana ndowani pakazoonekwa manje uchiramba zviri nani kuti ugume nyaya izvozvizvi nekuti apo patoone chi-exhibit saka hazvizonetsi toenda kuzokuchaja nenhau yekuti wapedzera mari dzevanhu wapedzera wakanyepera dare and so forth nekuti apa pane mwana tinodaidza mapurisa kuti anotore mukadzi wacho nemwana wouya toita ma-DNA test panapa saka zviri nani kuti utotaura kuti dani ndakakanganisa murume unomboramba hazvingobvunikika asi izvo zviri pane mwana unoona kuti nhau yako iwewe saka zviri nani iwewe izvozvizvi unopuhwawo mutengo wakarerwa but kana ukange waomesera dare zvinhu zvichange zviripo auoni here kuti zvinokuomera iwe regera taure nekuti tirimupa nguva sedare kuti pane umwe uchenjeri husingabatsiri saka zviri rani kuti ukati muningira ndakadii ndakakanganisa handiti anokuregerera uye hapana makosi anenge adi apinda nekuti zviro zviri nemanyanga ari kutirwa pachishona saka amene wochuza zvaunoda kuti tinokwanisa kuposora kuti alright munhu ngaidi ngaibereke ngaizvavo then tozoyazvarwa touya tokutora imese hapana kuti anorapa mukadzi nekuti tototuma mapurisa kwaanenge ari otorwa necheni akasungwa ouya pano padare nemwana iyeye oteswa ende hazvinetsi awa ndo basa ravo ravakamirira ichokwadi asi maziro andinoita inini mudzimai kana pamwiri pacho handifi kuti anapo sezvikutora asi kana ainapo kana achinge ana pamwiri mudzimai ndiye anenge akwanisa kutotsanangura kuti pamwiri iwewe hauna kuita here ndo mubvunzo uripo mukuru
kuita unamfura nepo here Anaonyengera mukadzi uyu. Vatori wese vanotowira utsvenga bedzi ingaguma wani zvikaitira wani utsvenga pane nyaya yangu ini ndinodaizwa munin'ina wangu wasiyana nemudzimai wake. Mudzimai aenda ari wanani pato chandofunga kuti nge 5 months ini ndo patakazochiti wakazopindawo manje ndo patakazochiti saka hauoni kuti hazvigoneki kuti zviitike izvozvo kuti azoenda uyu akakuonai kukatiza oti takazoti aenda kuharare ndaakopinda relationship yenyu yakataka kare akuiti kukura pamberi pamwari inini relationship iyo haina kutanga kani sezvano iwe waizoenda sei mukadzi arambwa nemwana nemunin'ina wako unopinda sei hakungowirirana zvakuda zviri zvei kudawo kuramba kwavarikuita but chakakonzeresa ine kuti ndizobvire gogo ndichiramba mukadzi ndandavabata nemukomo vachiramba nyaya yacho andazoti inini kana zvakadaro mukadzi achidaura izvozvo vachitsigirana nemuno asingachadi kuwirana inini saka ndida kubvisa hangu ndabvisa gumo ndabvuma kuti anodana nekuti pane yako saka aona kuti anondobatwa chii ninhu saka dare zviri pachena kuti anonzi Prosper aidana nemukadzi wavo ende pato nemwana sekutaura kwauri kuita saka vadare hanzi ndoda kuripa nechii munhu 8 anoripa chii uyu tochienda vamutongo tachanamira ndiri kufungidzira kuti akaripa mombe 3 mombe imwe chete ndiye kuripa kudanana nemukadzi wemunhu mombe yechipiri yanomuripa uyu ndiye kutoziva futi kuti mukadzi uyu ndio munin'ina wangu waifanira kunge achitobatsira kuchengetedza kana paine tsaimba iyi ozoripa mombe yetatu kuripira dare zvaizokonzera kudeurura ropa munzvimbo menyuchangamira then nemakosti akaparadzwa nakumunza kudare sezvo vasina kunetsanetsa pamberi pedare vamwe munoti chii Changamire ini ndiri kutsigira zvataurwa naRobert nokuti Changamire zvinorwadza chaiwo kuti mukadzi wemunin'ina wangu inini ndodanana naye iye munin'ina wangu akatondiona inini nawo achinditi baba saka chipo chototi ndatonyenga murooro saka zvinorwadza mombe 3 idzodzo dzinokodzera Changamire vamwe munoti chii murikutendana nazvo saka dare ruti unobhadhara mombe 2 dzaunobhadharira munin'ina wako Itai. Yekutanga ndeyekurara nemukadzi wemunhu, yechipiri ndeyekubva uchiziva iwe kuti mukadzi wemunin'ina wako kumupa futi pamiri. Saka mombe 2 idzodzo kozoita mombe 1 yekudare yemakuna kuna kundorara baba kurara nemuroora nekuti pachivanhu chedu uri baba, saka ukaita makuna kuna ekundorara nemuroora unozvibhadhara rini? Makosi ako emari vakamunza kudare yaona kuti mombe dzinokodzera kuti ubhadharwe 2 ne1 yedare kuita 3 anobhadhara mombe 3. Makosi ako emari mari yawashandisa
Munza kudara makamoni munza kudara. Ndakashandisa 70 ndikona Brazil. 10 yawabhadara. Brazil kuya kwandakaita 10 yekuya kwandakaita ne10 yekuya futi ndaita. Right, 70 plus 20. Ne $2. Atongoti chikafu agara uchibireka unofamba nembowa yako isonofamba nembowa yangu ndinoziva kuti ndichadodya kwandiri kuenda uko wagara uchidya. Saka $90 kana kuti mbudzi mbiri 45. Right, unozvibhadhara rini? Anditokumbirawo kuwana kuti pari zvinhu zvatina Haana mombe here? mombe dzandinoshandisa dzandinadzo pambangu sofanisa tezva vangu vandobatsira vane yanezivo ndotondotora mukona tezva ndichingisa mombe inini mombe yandina kuti mombe dzidori kubamba indangandisiri bamba ndangandi mombe dzino dzimari dzakanaaofoti barimo baita Dzako idzodzo ndo dzatotora dzemdzimai wako ndiwe, mukadzi wako ndiwe. Right, tokupa 1 week to pay. pamusoro ichangamira ndanditokumbira 1 week to pay. Nekuti mhosva hombe kuputsa imba yemunin'ina. 1 week to pay. Kana asina kubhadhara within the week unobva wauya uchitaura dare rinoende kundotora. Handiti. Ende pane H4 yeruma manyora yemakosti. inini mombe chaitedzo ndinoda kuti inini Ndedzemdzimai wangu. ai mombe dziri pampangu inini zvachokwadi pamupambi pamwari uye ari kutaura kezvekutari ndosaka pamwe Iwewe gawataura kuti ndedzemdzimai wangu. mombe dziri pamba pangu ndedzatezvara nditoshandisa kuti maini nongo wati mumutani munongo kutipupurirawo Wati ndedzemdzimai wako. kubva kumba kwavo kuti akatipuwa nababa wacho kundishandisa mombe dzowani kugara padhuza wagara Unozoona kuti iwewe unozondodii, unozondowatengera bheki wambori panyaya dzako idzi. Right, 1 week to pay. daimandi achikumbira kuti daimandipo nguva period yakangotokana Yakaita sei? semwedzi umwe chete kuti ini ndinenge ndakwanisa kubhadhisawo Urangu yakadii? mwedzi umwe chete wainobatsira kuti ndinenge ndakwanisa kubhadhisa Muisire 1 month to pay. Okay. Changamire murume akatogona kutochinja munhu achiendeswa kumba. Mhanya ivi bhuku rikanyorwa ramangwani rapajudgment nhasi harichabatsiri. Saka izvo hazvichabatsiri. Imimi kana mangoona movement yada kutongoitika chibva mataura mapurisa kana mukangoona mangwani ichida kutoitika mobva mutaura mapurisa. Handiti. Right, chisimuka imene.